Case number 0049 of 2026. Mumangari Diku Pharmacia, Mumangari Winai Jongweni. Claim very good. Winai. We are Pambe Pachanga Miredo Tito. Tirambane Ziripamutemo. Sejo. Urikuzita murume pamba pangu. Urikugara uchindirola. Asinivi murume wako. Claim very good. Winai. We are Tirambane Ziripamutemo Pambe Pachanga Miredo Tito. Sejo. Urikuzita murume pamba pangu. Urikugara uchindirola. Ini ndiri murume wako. Na uyo chaka mbili makubwa. Waita baba sekita. Baba. Tiaida yetinzi. Ausole changamisi. Ishokwadi. Ndishirarama ndigere pamusha nemdzimai. Upenyu hwanga huna kuenzana. Nguva yareba. Mudzimai pamba asinganditeveri. Ndakada kuwana chandiromutsura. Anondirova. Zvinova zvakaita kuti mazuva adarika ana ndafunga ndipedze upenyu hwangu, ndafunga kuzvitora. Asi ndakazoona kuti ndege ndisvike kudarika mangu. Ndigone kubatsirika. Kwana atezvara ndakaenda kakawandisa. Chivapira nhau ndibatsirei. Vanotaura mudzimai achiti zvapera takangodzoka kumba anongotangidza nyaya dzake. Musi wa 1 February ndakabva zvakare kwana atezvara ndichivatsanangurira ndomararamiro atiri kuita nemudzimai. Ana atezvara vakasvika pavakati ndakundika nyaya dzenyu achada kuzoona kuno. Kana wawana zvekare chaunosangana nacho tsvagawo kwaunoenda. Saka changamire ndaona kuti kokupotera ndekuno. Saka ndasvika mudare. Wataura zvinangwa tazvinzwa. Usati waenda mberi chafu. Navunza kuti vanosvikirwa here azina. Ya zvakatanga gore rapera iri asi kumashure kweshe kwakunga asingasvikiri. Right. Ndapani bada kunai rakataka gorapa ndika saka vedzinza rawandozviziva kuti vanosvikira. Vanozviziva. Vanozviziva nai? Oh. Tichingadai ndezviri kukonzeresa. Ya ndinoona sokuti zvakasangana. Oh, zvakasangana nai. Kumashure sati zvapo zvaitika. Oh, zvakanaka. Amai. Ishe. Manzwa manhawo yataura narume nyaya. Mazini kuenzwa. Vataura zvinetso. Wazvosvika pavapedzisira kuti nekuda kwezvinetso izvi mudzimai chiya tiramba nezvepamutemo. Munoti kudii? Before musati masvika zvine baba. Vabereki veandikiri vemudzimai vaipedzere. Vauya here? Vabereki vamai vari muno? Mai vana Baba tibatsire vari mei? Ndizvina ndaona. Oi moyo nevenyu. vabvira kumusha kwavo. Avabva kumba. Kumba kwenyu. Vana atezvara makavaziza. Vakaziviswa. Ndorenderwa. Right. Ndiraziva. Ndapa mukana ipo kutaura. Ayo. Ndakataura. Ndimanga mabvunzo saka ndandikufamba saka ndatokangana kuti ndabvunza kuti alright. Amai. Manzwa here zvekutaura baba. Hanzi kuti kondororeke semudzimai wangu kurova imi maakuita kunge ndimi murume munopota muchimurova murumewo zvinoitika here? Ndichitaura kubudikidza nevabereki vangu kuti vatadze kuona. Munhu akauya netsamba akasvikira kumba. Asvikira kumba. Akangosvikira achitaura nomubereki ari amai. Ndobva adhairekti wanga asingazivi nokuti ndinofunza kuti ndiri kubi kumusha. Ndobva asvika achibva adhairekti wakumba kwanga ndiri. Kuziviswa havana ndinda kazengenda kutoti ndivataurira ndozviripo. Wabva wanditi ngwasha zvafunga kuti aende kwamambo angadi atitaurira sopa kutanga tikamuti tipe zvakati buda pachienda hana. Saka afunga kuenda kula chiende zviri mwana enda ndozvafunga asina kutuza. Right. Amai pane panada kubvunza. Mubvunza ya musoro mangu.
pari nhasi kutaura nesvipirere kutaura iye zvino mutotaura neni wina semudzimai wemurume handiti hazvisvikiro hapana zvino hamusi vakabereka sindiri ndini izvozvo taona kamuri kuda ireso kubva toda kubatsirai hapana chinombochichidza pamusoro regai tibatsirai izvozvi maonero andiri kuita tisati aenda kumberi ka murume uyo anofanira ari pakaoma nomudzimu ungadai uchipotera amai ava nokuti kusvika kwaita amai avaka kwese kuno kustata kutochawa kowataboto anoita mugumbeze nawo saka zvandakada kubvunzai hamuna kupindura mapindura zvekutanga zvamamabvunza vanogurukota ari kunzoka ini ndabvunza hanzi munogara muchindurova hamutsuurike ini ndinda kunge mukadzi wenyu zvinoitika here kumba ivena handizvisiwe handisati ndamboita zvakadaro hamusati mamborovanava handisati ndambovakuisei unopiwankana kuti munditauriro kaviri mazita zviviri zvamuri kurikitirwa nemadzimai ava waatake example akanditikitira zvakati zvakati zviviri chete mudzimai wangu inini hatsurike anoronga zvaanoronga zvandisingazivi inini ndakazomubvunza aita izvozvo ndenge ndapara mhosva changamiri nenge makurowa ndenge ndakurowa chimwe futi tigere pamusha changamiri nomudzimai wangu ndine vakadzi vaviri inini zvandiri vakadzi vaviri pamusha uyu mudzimai wangu mudiki uyu mukadzi wangu mukuru hamuonese chini ndakasvika achimupopotera anopopotera mudzimai wangu inini ndosvika ndoedza kupinda pakati kuti ndiyananise iyo inenge iri mhosva kubva pakauya nyaya dzakomuredi dzakasvika pano mudzimai wangu iko zvondapa dambudziko rakanyanyisa vanobuda pamba kuenda kwavanoenda kumutambo havadzoke vanogona kuita 4-5 days vasipo vabuda ini ndisipo wakavabvunza kuti ko zvakafamba sei imhosva changamiri wati vanoenda kumutambo mutambo ruti wewo chikomuredi wavanoenda mambonzo here amai murume ati ndinokakawanda ndichimboenda kwana atezvara kukurukura nhau zvakamboitika ndichimboenda kugadziriswa ana naatezvara inini nomurume wenyu murume ari kuti kusvika ana atezvara vakandiira kuti ukazoonawo zvinenge zvaitika uchaziva kuenda ndosaka ati nhasi ndauya mudare kuti handishanda amai zvavarikutaura izvozvo mama zvakutaura kuti vakapindura vabereki vangu kuona zvokuita vabereki vangu dai varipo vakupindura zvino havavo havana kubva vapindura izvozvo vakati iwewe tibudire pachena kana ungusisitade mwana wedu ndobva ati aiwa chichi hana kana chaakataura ipopo nekuti panguva iyoyo angafunga kuti ngauperi zvawati muchato akabva akadzokera kumba kwake takagara kusvikira nhasi uno azofunga kuti ndanda kuzvipfudza ndapanza kufunga ndindabvunza mubvunzo kuti ndipe zvinhu zvingani zvamukunetsana kana zvamukurerwa nedzimai vechikutaura kwake muri kuzviziva here kuti kuno murume wenyu kana akakupfuurai izvazviitwe muri kuramba kukuisa inini sekuziva kwenyu ndikapotera mubaba wangu ndikatovafungura kuti kapera vakatouya vakaitwa nyaradzo kana yauyawo makomuniti ari kumuka yanotofukuwawo nesuwo takamuka aiwa ndati muri kuzviziva here kuti varume venyu vakakupfuurai zvimwewo kupaumba kuti aiwa izvi kwete mudzimai mukubva mapikisa muchivarova hapana pandikamboita zvaizvozvo hapana pamukaita izvo hapana muri kuzviziva here kana kuti
murume wenyu uyu kana muchikopotedzana nevamwe akadzi naakadzi nharenyu varume wenyu akauya kukutsora kuti ano madzina musadaro mokubva mapikisa kuti motanga kudogisa narume Andimbozviziva zvakadaro. zvizive zvakadaro Handizvizivi. Alright. Ndiri kuti makurukota nesu vanhu zvimwe zvataura nomurume uyu zvaitika kumba hatizvione zvada kubvunza zviri kuitika apa takatarira timbotarisai baba zvavaita nemagariro avo totarisa amai nozvavari kuti angaya ari musungwa padare ranhasi ndopa akabvunda ndopi asi ndovamhanhara izvo zvinopikicha zviri kutaura kuti uku hakunamira mushe uku zviri kutaura kudhara kuti murume anogari pajero. Regai tinogona kuiremesa tine vakawanda ndogona vakasimudza maoko vanichiti vataure ndogona kuda kudzoka misemaona baba kuti dambudziko razaya panama yaka ndopakatanga kupoterwa nakomurenderi asi kumashure kwese kumaimbogadzira zvakanaka mashure kwese kuzvichira pamaimbogadzira zvakanaka asi pazoti komurende abata manje ndopazvaya dambudziko rakutanga kuti nhasi unoenda kurohwa ndakuti asi dzimweni dzenguva munogona kumamakagara zvakanaka. Changamire wangu pamusoro mudzimai uyu ndakamutora 2004 kubva achiuya hatina kumbobva takayanana zvakanaka. Changamire ana atete vakoma vavo asati kusvika ana atete vavo chiva vakasvika pakuvadzinga papa pangu kuti handidi kana kukuonai vachiedza kuenzanisa vakasvikawo pakuramwa kuti handichauya kumba kwako kusvika nhasi uno pano zvaapo zvaawese handichisina simba. Ndabona maoko akawanda akasimuka ukarika ndibvunzwa mumwe chete vari mumashure chikwadi kugara chifi munozviziva baba kuti kurarama mune chivanhu chitinge tinacho mukati memusha ndinoona masitezvara zvakanonoka kugadzisa shoro napana amai ava uyu mukadzi wanaye vane matova varume vega vega kati mumusha unondiudzai chinhu yani akutokwatula murume wake asiye anenge achiti mukadzi akutaura naye ava anenge akatopoterwa akatatenga zvamuchifi. Ini ndakanoenda kunonipepa kuna amai avo. Pandikasvika ndakasvikira kuna amai vacho, amai vavavo vachinditi nhau iri pakati pevanhu ava iri kunetsa ndekuti mukuwasha ari kuti anatezvaro bvisai community ari apawo kuti tiwirirane ndo nhau iri yakunya kukwechera kuti paanenge atanga munoda kuti bvisai uyu ari apawo ndipo vanenge vakuzonetsana nemudzimai ndivatanakira amai vacho. Alright, regai titi nhau iyi regai tipostpone tijambise tizoshedza vehukama navababa kana hanzvadzi amai havazorambana zviri pamutemo paina baba pana hanzvadzi pana ana anenge aripo nasuna havana vauya naye handiti ndizvozvo havana vavauya naye manzwa baba patsika nemagariro echivanhu munhu anoramba pane vehukama varipo zvinonzwika baba saka regai tijambise twase after 3 weeks inodzoka zvakare tichaita kuti chinyora tsamba yanzi hainonge yakasvika kunani kunanatezvararei kuti vasiedza kuti vauye padare ripi iroro muchirambana zviri pamutemo. Musi watakagara pasi musi wa1 February ndakatorekodha audio yedare rese rakaitika rese ndakairekodha ivo havasitozviziva kuti ndakarekodha ana atezora vachinyatsotaura nomuromo yavo vazama kumhuri yavo yevakakundika. Ndakaenda inini kunyamazizi manungizo ndafonerwa inini nasekuru anova hama yavo vakandibvunza nyaya yacho ndakavatsanangurira vakati muzukuru isu tiri kutonyara kuti tiende kunyaya idzi nokuda kwounhu hwomunhu wedu nokuti taedza nopatinogona kuedza kutsura asiregachiitawo isusu nenzira yedu timboedza nepatinogona kuti vashedzi vauye vazoramba kana vachinge vasina kuzouya tochienderera mberi izvo takabvunza komurezi kana takabvunza adzimai kuti kudine nhau iyi vati imba yangu ndichiri kuida izvo zvakanoti imba yangu ndichiri kuida because pane zviri paari zvakagara zviri paari pandimba yake anogona vasitozviziva kuti ane zvakawanda zvaari kukanganisira because pane chakapotera chiri paari
pane mhepo iri paari. Mune vana vakawanda. Mune vana vakawanda. Makawana mwana wao wakadho. Animaona kuti vakatobereka vana 4. Saka takati nyaya iyi ngaizodzoka musi wapanopera 3 weeks. Right, pamusoro baba. Mene ipapo ndingabazikirwa. Kumba kwacho tikuenda kugara sei? Ndichibva muno. Kumba kwacho kunogara sei? Tichimirira nguva yekuti awana changamire kusangana. Ndiri munhamo changamire. Nini? Ndiri munhamo changamire. Ndobva hangu kapamba ini. Alright, vachataurwa nachangamire magariro. Vachenda vei. Regai tichaita kuti vanozobuda panze atafumane munozobuda panze naamai nababa mutaure navo zvinozoita kuti tisvike musi panopera 3 weeks vachiziva vakandasana mune zvakanaka. Handiti zvida amai pamababa vane zvechinja mwoyo. Handi mwana zvikuda vaya nayo nhasi ndiri kurarama nazvepamutemo, asi tikuri pari zvatiri kuona zvakashedzera pabereki wedu. Asi ndotika muchinge maenda ende munogarisana zvakanaka pasina nheremiri pasina nherizvo pasikunzwira, asi mune mazwi kamuchanzwa kamuchataurwa nani negurukota zvinonzwika mai pamusoro changamire iye zvino ndiri pamba pemurumu handitomuziva izvozvi. Angadaro futi mwedzi wapera ndakaita mazuva ndisingamuzivi mumba mangu, saka ndisikuzoti Ampindike changamire. regai tinozikombera musi wapanopera 3 weeks tetinenge isisi 21 tinozikombera. Baba